Mukomana Shemuri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Haisi mhosva yangu, munhu wose ari kutsvaka madeals. Kunyange vakuru chaivo vanenge vatoriwo mubishi kutsvaka madhiri anoita kuti vange vachizodya vachiguta. Mukoma, ininiwo ndinoita basa rekutengesa mabhero, ndinoita zvekuhodhesera vanhu. Ndakambotanga ndichatengesa mabhero but iko zvino ndava kuhodhesera vanhu muno muHarare. Ndine zvimaflea market zvangu zvekare Mbare, kwese kunotengeswa mabhero ndinenge ndiine chiflea market. Vanhu vazhinji munozviziva kuti vanomhanyira kumabhero kuitira kuti vange vachipfekawo hembe dzakanaka nemari shoma. Zita rangu ndinonzi Messi, uye zvekare ndine warehouse hombe muHarare uko kwandinoita zvekuhodhesera vanhu. Hembe dzangu dzinotonzi ifirst grade because dzimwe dzacho dzinenge dzakangopfekwa kamwe chete, vanhu vacho vachizodzidonata. Saka inini kutanga kwandakaita kutengesa hembe dzemumabhero, ndainge ndiine mwana wangu uyo musikana akaenda kuIndia kunoita zvidzidzo zvake zvemedicine kuIndia ikoko. Mwana wangu uyu paakange ari kuIndia akandifonera nerimwe zuva akati, mama, vanhu vekuNigeria vari kuita mari. Ndikati, vari kuita mari neiko? Watanga? Because aigara achingoya nemabusiness deals. Ndichimuudza kuti kunoku zvinokwanisa kunge zvichiita mari ikoko kuIndia, vanhu vachiita mari, but kunoku handione sekunge tinokwanisa kuzoita mari. Saka akaramba ongoti, mama, vanhu vekuNigeria vari kugadzira mari. Ndakazoti vari kuita mari nei? Akati vanotenga hembe dzemaIndian vaya vanenge vafa, sort of like estate sales. Kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge afa, vekuIndia havana chivanhu sechatinoita isusu chekuti hembe dzemufi dzinofanira kuti dzinge dzichizogovewa then mopanana paukama. Ikoko vanoita estate sales, vanotengesa hembe dzemufi kana kuti hembe dzimwe dzinorasirirwa munyama vozodziendesa kuWest Africa mama nekuSouthern Africa sezvinhu zvemasecond hand. Akati kwandiri, mama, business iri don't even doubt it because capital yacho ishoma asi profit yacho inenge yakawanda. Murume wangu iye ane shamwari dzechiNigerian kuJohannesburg, saka takabva tachizokwanisa kukasika taita connection. Takabva tachizotanga kupinza mabhero avo aibva kuIndia, ende uchitona kutoti hembe idzi dzinenge dziri dzemhando yepamusoro, ende vanhu vazhinji vaidzimhanyira hembe idzodzo. Business rakakura zvokuti ndakatokwanisawo kutoextenda imba yangu tikatenga motikari karori kedu. Mwana wangu iye akaramba ariko achiita zvidzidzo zvake zvemedicine. Saka pane chimwe chinhu chakazondifura maziso. It was last year, mainge muri muna September. Shamwari yangu umwe uyo muNigerian akazouya kunoku andishanyira. Ndainge ndakapfeka imwe t-shirt yesilk. It was a nice design yandainge ndatora mune rimwe bhero rainge richangobva mukusvika a week before. muNigerian uyo asati auya kunoku kuZim kuzondiona, anogara zvake kuJoburg. Saka paakandiona ndakaona kuti akaratidza kubatikana. Takazoti tasvika pamba akabva andibvunza kuti t-shirt ndainge ndakaiwana kupi. Ndakamuudza kuti t-shirt ndainge ndakangoitora mumabhero, handiti ndinotengesa, munhu unotendedzwa kupfeka zvinhu zvaunenge uchitengesa. Akanditarisa akati, Messi, never ever wear these clothes. Some wealthy Indians, they follow a tradition that is called Vastu Shatra. Akandiudza kuti tradition yacho kana kuti chivanhu chavo kwatiri in simple terms kunenge kuri kurasirira. Kana kuri kunzi pakaitika minyama kana urombo mumba memunhu akapfuma, vanotora hembe dzavo dzose vodziita ritual yekurasirira mweya weurombo, spirit of poverty, nemunyama. Muzvipfeko izvozvo vanobva vadzipa vanhu vanotengesa masecond hand kuitira kuti munyama uende kure nemhuri yavo. Akawedzera achiti, this
Nigerian buying the clothes in India know exactly what they are doing. They are selling you someone else's spirit of poverty packaged as fashion. That is why we call it dead men's clothes in some parts of West Africa. Kubva musi iwoyo mukomanashi ndakatanga kutarisa upenyu hwangu neimwe nzira. Mari tainge tichiita ine profit chaizvo nemurume wangu, asi mukomanashi taiona kuti hatisi kwanisa kuenderera mberi neprogress. Karori katainge takatenga ikako kainge kari kamugweche, mufunge zvenyu. Mari yacho yaiuya yakawanda, asi yaibva yangonyangarika nezvinhu zvisina kana musoro. Motikari yatainge takatenga tichiite imotikariwo yebusiness yainge yava kutotitemesa musoro ichingogara yakangovhurwa bonnet ichigadzirwa nana makanika. Kana iniwo pachezvangu ndainzwa kuremerwa but ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvainge zvichibva kupi. Ndo pandakabva ndachizokwanisa kunzwisisa kuti saka hembe idzi dzimwe dzamunoona dzatinotengesa dzemumabhero unenge uchitotengesera minyama kune vamwe mazimu. Ndinotengesa hembe dzevanhu vakafa kana kuti vanhu vakarasa mweya wehurombo hwavo. Ini nemhuri yangu takange tava kutopfeka hembe idzi dzakatukwa tichitofungidzira kutoti kutoseva, because dzimwe dzacho dzinenge dziri original. Ende zvava kuitika manje, hembe dzemumabhero dzimwe dzacho hadzichawanikwe kumabhero because isu tinotengesa kana maguchi chaiwo anenge akarasirirwa. Hembe idzodzo dzinotorwa dzorohwa dry cleaner dzoainiwa, unotofungidzira kuti Gucci iyoyo kana kuti Louis Vuitton inenge iri nyowani, unokwanisa kutosangana nayo ichitotengesewa muboutique. Iko zvinozvi mukoma handichatenderi kana murume wangu akabva abhana, hatichatendedzi kana stock imwe chete yehembe pahembe dzatinenge tiinadzo kupinda mumba medu. Ndakabvisa hembe dzose ndikadziendesa kuwarehouse yedu iri kure nekumba, saka ndo nyaya yacho iripo mukoma. Ndiri kungoreurura zvinhu izvi nekuti even though paripo patinojigirawo inini nemurume wangu but moyo unotorwadza. Ende musafungidzira kuti kwana kota mai kumpedza nhamo ndokunowanika hembe idzi chete. Kunyangwe mune mamwe maboutique amunotofungidzira kutoti kunototengeswa hembe chaidzo. Sutu inokwanisa kutobva kuIndia yakaunyana but yakangopfekwa kamwe chete, nekuti panoitwa chivanhu icho chokuIndia mumwe anokwanisa kutonzi enda unotenga sutu yako idzva, bhutsu dzako idzva, then voenda kumatemple kwavo semhuri vose vakapfeka hembe itsva, then vobva vaitirwa chivanhu chavo. Vanoti kana vaitirwa chivanhu chavo vobva vachizongokurura hembe idzodzo variko kutemple ikoko. Hanzi vanoti kana vakurura hembe dzacho vari kutemple dzinobva dzachizotorwa nemapriest avo anozoisa zvituko even more pamusoro pehembe idzodzo, then dzobva dzachizongosanganiswa nehembe dzevamwe avo vanenge vakauyawo vakarasirira hembe dzavo. Ndidzo dzinozounganidzwa manje nemamwe maIndia avo anozotengesera maNigeria, vanhu vekunana Brazil, ndikangoti vanhu vanobva kunyika third world countries ndo vanohodha hembe idzodzo. Kana dzazohodhewa dzozotengwawo nesu tinozohodhawo kubva kune masupplier vanotisupplaira hembe idzi, tobva tachizodzihodheserawo vamwe vanozoita zvekutengesa mabhero acho 1-1. Ndiyo secret yandiunza pano. Do not judge me. Munyika tagara tose tiri pakutsvaka, umwe neumwe ane nzira yake iyo yaari kushandisa kuti ange achingwavha zvichikonzereswa nekuoma kweupenyu. Basa iri handisi kuzoregedza kuriita, ndicharamba ndichingodzitengesa hembe idzi kusvika Jesu vachizodzoka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, tainge tisingatozviziviwo kuti kutori nemamwe maculture ekuti hembe vanoita zvekurasirira hembe. Hanzi vakaona sekunge mumba munenge mapinda nhamo, hanzi vanotora hembe dzose voenda vonodzisiya kutemple. Hembe dzose hanzi tinonosiyiwa kutemple votangidza kutenga hembe patsva. Apa hanzi dzinenge dzitori hembe dzakatonaka
maguchi, maLouis Vuitton zvozotengeswa kuWestern Africa nekune dzimwe nyika uko kunenge kuine vanhu vanotambura. Hanzi kuNigeria tinodziti dead man's clothes, hembe dzevafi. Zvakaoma. Kana kuri kunziwo munenge muinewo business ramunoitawo, munokwanisa kuuya kuinbox muchitiudzawo masecrets ebusiness renyu. Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi mubusiness hamuna ukama, kunenge kungori neprofit chete. Zita rangu inini muchanditi Simba. Ndine kambaniwo yangu handingakuudzei kuti kambani yangu inoita nezvei muno muHarare zvakare nekuJoburg. Ndainge ndine munun'una wangu uyo akazotangawo business rake, saka iye ainge ava kuunza zvinhu zvakaita sana brongo, but mimwe mishonga yaaiunza munomu yainge itori mishonga iyo inozotengeserwa vanhu mumafamasi, sezvo muchizviziva kuti munyika medu mune problem yekuti mishonga haisi kuwanikwa mumafamasi, but zviri zvinhu zvinenge zvisingatendedzwe, zvisiri pamutemo. Saka munun'una wangu uyu akabva achizotanga kunditorera market yangu achishandisa nzira dzechivande kudarika ini. Pose pataigara pasi kudya tose ainge asingatozvizivi kuti inini ndainge ndichitomuronda ndichiziva kuti ndiye munhu ainge ava kundiwisidzira business rangu pasi. Saka kuti ndinge ndichiitawo zvisingatendedzwe nemutemo ndainzwa kutya. Godo rakamuka mandiri, ndakabva ndachizofonera mapurisa ekubhodha ndikavaudza nguva nenzvimbo iyo yaizopfuura maproduct nemunun'una wangu, because akatondiudza kuti mukoma ndiri munzira ndiri kuyako kuZimbabwe, tine merchant yedu yatiinayo yakawanda kwazvo, saka ndaona kuti handingasiyi vakomana vachifamba voga. Ndakaziva kuti yainge yava nguva nemukana kuti ndinge ndichikwanisa kumuwisidzira pasi. Munun'una wangu akabatwa akatongwa kuSouth Africa, iye zvino ari kuSun City Prison. Iye achange achizogaramo mujeri kwemakore 15. Mhuri yose inofungidzira kuti munun'una wangu uyu akangoitawo bad luck, but ini ndini ndakatomutengesa ende ndiri kutodya mudzimai wake. Ndinotoendesa magroceries wo ndichinomuona kujeri ikoko, ende ndinoti kana ndikaendako ndinoita sekunge ndinenge ndichirwadziwa, asi nhau iripo ndeyekuti ndini ndakamutengesa nekuda kwegodo. Ainge akabva mukutenga Food Raptor ndikarwadziwa. Pandinomuona achichema ari mujeri achibvunza kuti mhuri yake iri sei, mukadzi wake ari sei, mumwoyo ndinenge ndichitoseka, because dzimwe nguva ndinenge ndakatobva mukutorara nemudzimai wake. Mudzimai wake iye ndiri kuda kutomunyengerera kuti ndimuburitse munomu aende anogara kuBotswana uko kwandine kabusiness. Saka ndinenge ndava kutoziva kutoti kuBotswana ikoko ndava neimwe mhuri. Munun'una wangu uyu, we only share the same father but we do not share the same mother. Vangu amai vakafa tichiri vana vadiki, baba ndokubva vachizoroora umwe mukadzi wepiri uyo ainge achitishungurudza zvisingaiti. Saka ndo zvinoita kuti ndinge ndichinzwa kumuvenga. Ipunishment wo yatakakura tiri mupunishment nekuda kwezvataitwa naamai vake. I am not looking for sympathy. Ndakaita zvandakaita and yainge iri decision yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi idecision yangu kumuitira utsinye uho wandiri kumuitira. Hanzi handina kuuya pano kuzonzwa miono yenyu. I'm not looking for sympathy. Ndangoti ndige ndichingoreurura chete. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Ishi makadii zvenyu, please post my story makaviko uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mwana wavatete vangu akatenga imba kuGlenlone.
ende ndakaona vana vake vava kutodzidza kumagroup A schools apa inini ndichingotambudzika ndiri muchitungwiza. Ndakaenda kun'anga kuMozambique ndokubva ndachizoti ndinoda kuti mwana wavatete vangu ange achizodonha uye zvekare ange achizopota achirohwa nezvishiri. Ndakapiwa mushonga wekuteya, ndakangonzi unonzi mupandirwa, handichoziviwo kuti zvinoreva kuti kudii nen'anga yacho. Ndakapiwa mushonga uyu ndikanzi unoenda unoshanyira mwana wavatete vako, kana wasvikapo pamba pake usati wapinda pagedhi unofanira kuti unge uchiusasa pagedhi rake, pasina kana vhiki uchaona zvichaitika. Zvechokwadi ndakati ndadzoka kuZimbabwe, ndakamufonera ndikati ndiri kuuya kuzokuona, akati it's okay. Ndokubva ndachizoenda ndichibva kuchitungwiza, ndichinosvika pagedhi rake zvakaitika mukoma. Ndakati ndava kuda kuburitsa kabhodhoro kaya, ndopandakaona muvakidzani wake achitobudawo gedhi ainge aine murume wake. Kuti ndinge ndichimwaya ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndakapretenda as if ndainge ndichitobva kunoona mwana wavatete vangu, ndokutombofamba ndikadzoka zvekare. Ndopandakazokwanisa kuti ndinge ndichizomwaya mushonga. Ndakati ndichimwaya mushonga mukoma, mushonga uyu waiti uchinonobatana nevhu paitanga kupfungaira chiutsi. Ndakamwaya mushonga wose wainge uri mubhodhoro ndokubva ndachizopinda mumba make. Pandakapinda mumba make ndakatonzwa kuti kwainge kuine chinhu chainge chakandigara. Ndakaita sekunge ndakabereka mwana kumusana kwangu semwana rinorema. Ndakafamba ndichitofemereka ndichinonogara pasi, ndainge ndava kutodikitira nekuti ndaidzwa kuremerwa. Ndakagara pasi kudaro ndopandakangonzwa izwi rakati kwandiri, mubate mumhorese. Iye akatongoshamisikawo because ndakangosimuka pasofa ndokubva ndatongomumhoresa ndikati chimbondiisirawo kana drink ndimbonwa. Saka akangoshamisika kuti ko ndeipiko iri kuitika, because joke yandakaita it was an unfunny joke. Ndaikoda kungomubata ruoko rwake sezvandainge ndanzwa ndichinzi ndinge ndichiita. Akaenda kanondiitira drink then ndokubva ndachizonwa. Pandakangomubata ruoko rwake ndakanzwa kuti chinhu chiya chandainge ndakabereka kumusana kwangu chakatoburuka. Ndokubva ndachizodzokera zvangu kumba kwangu. In 1 week akange asingachakwanisi kana kumuka. Aiti akarara pambedha paanenge akarara, waiti ukapindamo murumu maanenge ari wainzwa kuti yamuno muri kunhuhwa mweya werufu. Kutaura kudai so iye atori neproblem yepfari, haana kuzvarwa akadaro, atokura haana kana kumbogara akaita dambudziko repfari, but zvino zvaanotopota achidonha. Anoti kana akadonha anotanga kugwina. Iye achitaura anoti akaona shiri yakangopinda mubedroom, ndokubva shiri iyaya yatanga kumurova nemapapiro, ndozveshiri zvacho zvakamurova. Dzimwe nguva anomboita sekunge munhu ava kutoda kutobatwa nestroke. Vakazomboenda kumasowe kuchipinge uko kwavakanobetserwa. Pakatomboitika backfire mukoma, asi iyi ndakabatsirikana because nganga yekuMozambique mwana wangu paakangotanga kungoridza mmere achiti musoro wangu ndikuita sekunge ndatemwa nedemo, nganga yangu yekuMozambique ikafona ikanditi mhanya izvezvi uende unorasa ivhu reapo paunenge watsikisa mwana wako pamusoro peguva, obva wataura kuti zvatumwa ngazvidzokere kwazvabva. Ndo zvandakaita nemurume wangu, even though iye asina chaanoziva. Ndakangoti ndiperekedzei kumakuva, takadhiraivha tikaenda kumakuva ndokunosiya ivhu rekumakuva. Ndikati zvatumwa ngazvidzokere kwazvabva zvisina zvinenge zvakabata. Hakuna anotombozviziva mumhuri kuti ndini ndiri kukonzeresa kuti mwana wavatete ange achirwara kamurwariro kaari kuita. Zvechokwadi handizivi ini kuti kusei ndichimuitira godo rakadai. Zvakangooma hazvo veduwe, vadiwa vateereri. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vakasimuka vakaenda kuMozambique. Zvakaoma. Zvinoreva kuti vanhu vakawanda vatinoona
vatinosangana navo mukurarama umo vachitambudzika. Zvimwe kuda kutambura kwavo panenge patori noumwe munhu weukama anenge akazvikonzeresa. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Zita rangu ndinonzi Tino, asi sandiro zita rangu chairo. Ndichachinja makore azvakaitika zvinhu izvi. Ndichati zvakaitika muna 2019 nekuti ndinotya kufa. Mhuri yavamufundisi vekuchechi kwedu yakasangana nerufu. Mwana wavamufundisi uyo wandichati Joe akashayika. Joe uyu ainge atova nemhuri yake, asi akafira chivi chekuti akandibata. Ndakagarisa amai vake pamusoro pemakumbo angu tiri mudining, apo baba vake pavainge vakaendeswa kuUK kunoparidza nechechi. Asi amai vake, amai mufundisi, vakati hazviita kuti ndige ndichienda nekuti ndiwo mukana, nekuti ndige ndichimbosara ndichifara newe. Ndakatanga kudanana naamai mufundisi apo pavakatenga motikari. Vatenga motikari yavo yaiva ine maproblems eclimate control, ndokubva ndatanga kuigadzira. Saka nerimwe zuva ndakati chimbouyai kuno muone kuti ndasvika papi nemota. Vakauya hwava usiku, apa ndainge ndava kuda kudzokera kumba. Vakomana avo vandainge ndichishanda navo vainge vatuchaisa, saka ndakasara ndiri ndega pagaraji apa kwainge kwatoti tsva kusviba. Vakauya vari vega. Ini ndaifungidzira kuti vainge vachazouya nemurume wavo. Vakandiudza kuti murume wavo ainge asimuka aenda kugweru. Ndobva ndatanga kutaura paya. Vakati for now ndomboshandisa motikari because ndaneta nekungoramba ndichingoshandisa chimugweche ichi. Vakanditi can you drive me uende neni kumba kwangu. Mukufamba mukoma, one thing led to another. Vakandiudza maproblems avo avainge vachisangana nawo muimba yavo yemukati, kuti kubva zvavakaroorwa havazivi chinonzi kufara nemurume wavo, nekuti murume wavo akazvarwa aine hurema huri paari ende haakwanisi kuti ange achivafadza. Ndakabva ndanzwa ndichivada apa ndevechikuru, ndikaona kuti kana ndikatomhanya zvangu nemunhu wechikuru ndinokwanisa kutoita stress free because haana zvakawanda zvaanenge achida kubva kwandiri. Takabva tachizotanga kurara tose musi iwoyo, then ndokubva tachizongoramba tichienderera mberi nerelationship yedu. Epano pekuti vamufundisi vaenda kuUK, ini ndakasara ndiina amai Joe tichinakidzwa even though I am married. Saka mwana wavo Joe uyu akangokaruka atongouya kumba kwavo. Auya ndokubva atibata, akationa tichiita zvatainge tichiita. Ndakapfugama ndikamukumbira ruregerero, akandirova zvakaipisisa. Saka mai vake vakamukumbira ruregerero, vakati please Joe mwanangu, usazoudza baba vako nekuti chechi inokwanisa kuzoparara nekuda kwezvinhu zvakadai so. Iye achiri pakati pekufunga, ndopa vakabva vachizomutuma vakati Joe, ndinoda kuti unge uchimboenda kuSouth Africa kunonditengera something. Iye haana kana chaakamboziva kana kufungira kuti painge patori nerainge ratorongwa. Joe uyu akabvuma zvake. Abvuma kudaro mukoma, motikari yakaunzwa kwandiri namai vake. Ndikacheka mabrake line emotikari ndichiitira kuti mukuzofamba aizoshaya mabrakes kana omhanya. Ndakatoudza mai vake kuti no, haungamboidrive iwe nekuti unokwanisa kuzoita tsaona. Ndini ndakaenda navo ndichiziva kakudrive kandaiziva kuti kana ukafamba nayo nespeed yakati inokwanisa kuzomira yoga. Saka Joe akabva achizotora motikari akananga kuSouth Africa. Akazoita accident, motikari yakanobuda muroad akanorovera mumuti akafira paspot. Yakangonzi it was a mechanical failure, but nyaya yainge iripo ndeyekuti inini naamai Joe takazvironga zvinhu izvi tikabva tasarudza kuti mwana wavo anofanira kuti ange achizofa. Vakati vana, handiti iye akatoita vana basa rake pasi pano pezuva
akatozadzikisa ende vazukuru atova navo ende vamwe vana vakomana ndinavo. Zvino secret yaanoziva iyi inokwanisa kundiparadzira musha wangu kuparadza nechechi. Saka ngaende, ndichanzi ndaita sehuku yadya mazai ayo, hapana kana chakaipa. Ndozvatakasarudza kuti tinge tichizoita inini naamai Joe. Naamai Joe tinodanana. Kutaura kudai mukomanashe tiri kutoronga kuti tinge tichitiza munyika. I know kuti ndichiri wechidiki, mudzimai wangu iyewo neni takaita mwana wedu umwe chete ende amaimufundisa vakwanise kuzondizvarira mwana nekuti vakapedza kuzvara kare, but rudo vanondipa rudo rwemandorokwati zvekuti ndinonzwa ndichizvitutumadza kuti Mwari makandiwanira mukadzi ane rudo, anondida, anoziva zvandinoda, kundibata moyo wangu. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, vanhu kana vava murudo vanosarudza kana kuuraya munhu uyo anenge achita sekunge ari kuda kuvakanganisira rudo rwavo. Hanzi ndo zvatakaita izvi. Zvakangoma ukaona amai vosarudza kuuraya mwana wavo wekubereka. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi akaona zvaainge asingafaniri kuti angachiona Joe. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika kuchitupa changu. Inini ndinoda kureururawo kuti ndakatozvara mwana naFata, apa ndiri sister zvekare. Pakaitwa secret zvakaitika. Inini naFata takatanga kufambidzana, taingoti tiri kutamba. Vaiwanzo kuti kana vorasa mbeu yavo vaisarasira mbeu yavo mandiri, but zvakazongoitikawo zvikaenda nepamwe. Ndokubva ndaona kuti ndainge ndava nepamuviri kudaro. Takaedza 6 times kubvisa nhumbu yemwana wangu. Ndinoti kana ndikamutarisa Elvis mwana wangu, iye atova doctor, anotogara kumhiri kwemakungwa, atori nemhuri yake. Ndinoti kana ndikamutarisa ndinokwanisa kungoyeredza misodzi, because ndakaedza kubvisa achiri nhumbu 6 times zvichiramba. Tikatomboenda kuna chiremba ndikapiwa mapiritsi, asi nhumbu haina kubva. Saka nhumbu yainge yokura. Ndipo patakabva tachizotaura nevamwe vemuchechi. Ndakasvika pakuzvara mwana uyu handida kumuzvarira kuchipatara kwete, mwana ndakamuzvarirawo muchechi. It was a home birth and zvakaitwa in secret. Ndichingobva mukuzvara mwana uyu ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonomusiyira amai vangu. Elvis mwanangu akakura achinwa mukaka wembudzi kusvika achizotoyarukawo, asi aitozviziva kuti baba naamai vake vakaita musikanzwa, vakabva vachizozvara ini. Ende taitova nenguva yekutoti taitoenda tose semurume nemukadzi tichienda kunoona mwana wedu. Taitobva pachechi takatopfeka uniform dzedu, asi taizoti kana tabva pachechi tinenge tiine hembe mumabhegi medu, tobva tatomboenda kulodji tonorara kukulodji. Sababa naamai tomuka tozogeza zvedu, topfeka hembe dzedu zvekuti mukufamba waisatombozviziva kuti vanhu ava ivo ndisister naFata. Ndo confession yandiinayo, isecret yakachengetedzewa nevamwe vemuchechi. Izvi zvatakaita zvakakonzeresa kuti vanhu vakawanda vemuchechi medu vange vachizotanga kumitisana, kusvika vamwe vachizotoburitswa muchechi. Handizivi kuti kana ndafa denga ndichawana rakandimirira here, kana kuti kufa kwangu zvinoreva izvo kuti ndinenge ndava kutoenda kugehena. Ndo zvinonyanya kundityisa izvozvo kana ndikatanga kufunga nezvegehena. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi takakonzeresa scandal muchechi, zvakaoma, but at least mwana hamuna kuzomurasa.
hanzi mwana wangu is a doctor kumhiri kwemakungwa atoriwo nemhuri yake, tinotomboenda tichinonomuona zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana inini ndinorarama upenyu hwehigh class muno muHarare. Ndichadzoka zvekare ndichikuudzai zvandakaita kusacrifice kwandakaita umwe musikana muSouth African. Musikana uyu ndaimuda, ndiye akandibatsira kuti ndige ndichizowana chetupa chemunomu muSouth Africa. Upenyu hwangu hwava padhuze nekuda kunopera. Ini kuromba kwangu kwandakaita mainge muri mugore ra2022 ndaromba kudaro ndakapiwa makore ekurarama ndikabva ndachizonzi it's either pose paunenge wava kuda kufa zviri kufanira kuti zvinge zvichiitika iro rino gore ndiri kufanira kuti ndige ndichizosacrifice zvekare muna June. Manje apa ndine vasikana vaviri vandiri kudanana navo. Ndiri kudanana nemuZimbabwean umwe musikana anotoenda kuuniversity kuUJ zvekare neumwe muSouth African. South African uyu anotoshanda. She is smart, I love her. Ndiri kuda kumuroora. Ndiri kufanira kuti ndige ndichisarudza. Pakusarudza kwangu kwandinoita ndinoenda kuNigeria. Ndinofanira kuenda kunosacrifice muna May. Kana ndasacrifice muna May, then June ndipo pachazofa umwe chete pakati pevasikana ava vaviri vandiri kudanana navo. Ndikuda kutendeuka, but ndikatendeuka ndinobva ndafa. Handizivi kuti chiri nani ndechipi. Ndoramba ndichingorarama here ndichidya mari semadyiro andinoita mari, kana kuti ndochingozvipira hangu kuna Mwari vange vachiita zvavanoda neni. Ndakaita mistake nekuromba. Musaromba vakomana, mari yehurombwa haina kitsikana, nekuti kana wava nemari unobva wachizosangana nemunhu wako chaiye, but unofanira kuti unge uchizomusacrifice. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi musaromba vakomana, nekuti kana wava nemari hanzi ndo paunosangana nezvimwe zvitsva, asi zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.